Inini ndoitwa Bothwell Butau, ndiri muimbi weSungura. Ndakatanga music in 2000. Ndane maalbums anosvika 6. Ndakaita member yeZIMURA 2003. So advantages ekungova musicianary under ZIMURA ndekuti unokwanisa kuwana ma-royalties ema-airplays anobva kuma-radio stations, ma-TV stations nedzimwe nzvimbo dzinoridzwa music. Ndingangoti zvakawandawo zvinobhenefita kubva kuZIMURA. Saka ndokurudzira vamwe vaimbi vechidiki vachiri kupinda music nevamwe vagara vari mumusic vasati vanyatsoziva zveZIMURA kuti vanofanira kuenda kumaofisi eZIMURA vokwanisa kuregister kuva mamembers eZIMURA. Ndofunga zvizhinji zvacho vanogona kuzviwana pamafacebook kana Google vangotsvaka panzi ZIMURA inova Zimbabwe Music Rights Association. I think ndo zvakakoshera ZIMURA izvozvo.